Vaiva vaiti kana uchida kuziva direction yeupenyu hwako tarisa vanhu vaunotamba navo. Vakanga vasingari venhema, vairi vachokwadi. Ndiri mune rimwe gurupu randakapinda manje vanhu vari kuposta dzimba, vari kuposta maplots, vari kuposta motikari. Wone shamwari, wona imba yangu iyi, wona imba yandiri kuona iyi, ndoda kunotenga imba iyi. Ndaona imba iri kwakati. Vari kutenga dzimba worldwide, kunana Tanzania, kunana Africa yese. Pane mumwe akanotenga imba yake manje kuZanzibar. This house is going for so much. Okay, wakaiwana nemari. Wakaona nemaagents api, umwe akati I want to travel. Toda kuenda kwakati, so I'm planning. Unoona kuti ndamugroup revanhu vari vane direction upenyu. Inini hangu ndiri panapa. Chita basa rekupostirana sadza. Shamwari dzangu idzi. Zvakaoma. Imwe nhamo inouya nevatinotamba nawo shu. Sadza. Utora picture yesadza ukanda. Utakomana one sadza. Ndiro chike. Yatiji.